Timu rangu muri sei? Ini ndiri boy as you can see. Alright, nhasi ndine mubvunzo wandinawo. Uchanyanya kubata mavakadzi? Because I know kuti vamwe varume already vane the way usually varume vazhinji vane kakuita kawo kakada kufanana. But isusu vakadzi we are different. Tine matorero atinoita zvinhu sometimes. Alright. So let me start ndichida kuvhunza. Uchava mubvunzo first, then tobva tapindura. I know kuti pane achabatsirikana from this. Mubvunzo wangu wakamira so. Nai vakadzi, nai ladies, wherever you are, what do you do if your partner cheats on you? Muri kumboita sei kana machitwa? Ko ngatibatsirane. Kune vamwe vari kusangana nemasituations ekuti one kana achitwa, one munhu iyeye ari kuenda kuconfronta the girlfriend or munhu waaona ari kuchitana nemufesi wake, murume wake or anyone wake handiti. Then the second one, vamwe vanoconfronta mufesi wake, murume wake or partner yake iyoyo. The third one, vamwe vanongonyarara, they just keep quiet. See? Okay. So apa patoda kuti tibatsirane bhozi taona kuti kune 3 matypes ekuti kana wachitwa you can react on them. What's the best? How best can you solve my issues ekuchitwa? Okay, let's start issue yeconfrontation. Kumusikana waona kuti uyu ndiye ari kudana nemunhu wako one. Waenda wanoita mafights, watuka, mapopota, maita sei, whatever, I don't know zvamunoita wasikana. Masvika ikokoko. Do you know kuti if your man akaona kuti iwewe waenda kuconfronta mufesi, mubhebhi rake raari kudana nayo, zvinomupa manyemwe, zvinomupa kuonererwa. Ende futi iye vamuhure vaconfrontwa, zvinovapa kutowedzera kuti uda munhu wako zvakanyanya. Zvekuti sometimes unokwasa kana kusazotozvicontrola as time goes on. Because unenge watovachatisa. Okay, let's go the second one. Confronta munhu wako. People wazvitirei. And kuside ukuchi akusvike information iyoyo. Either iye mufesi ndiye achazosvika kuti shamwari ndakapinda business zvakazoitika. Ndapi maresults atinowana nekuconfronta munhu wako? What? Do you know kuti ukaconfronta munhu wako zvinobatsira kuti iye mufesi wacho anotofila kuti zvichaita here kuti ndiende kune girlfriend yangu? What if zvikaitika zvikazodzokorora futi? Anozonditira, anoniconfronta the way she confronted me last time. Anekamuka kuvhundukira, kakutyira, kakurespecta. Especially ukaconfronta murume usingabati hure rake. Alright, let's go pa issue yekunyarara. This is very dangerous. Ukaona tomboti varume especially varume vanoda noise. Vanoonererwa especially ukavaitira noise tomboti wambata seizvozvizvi. Sezvatoita vakadzi, we talk too much. Wamuitira noise. Zvinoita kuti afile kuonererwa. But if you just keep quiet, anozvivhunza kuti saka arufungei, saka achirundida, saka achaita sei, saka vamwe vakadzi vari kutomaseji wamakumbai vari kunamatwa kusiwa mvura dzekugeza only because of kungonyarara. So it's up to you. Ngatimbotaura nezvazvo kuti vamwe muri kumbodini, muri kumboita sei tomboti kana machitwa. Alright, ngatisangane mucomment section kuti muri kumboita sei.